Iwewe Muna beans anodunya. beans yani. Ma baby. Ini ngone nchipswa burugani. Wewe ndikazi uri baba wangu kana sekuru wangu kana shisha. Ndimdara. Ndimdara kuti chibaba. Ndimdara. Babe bama nanazi kangwani. Ama baba pana ukangwa patika. Andikakangwe newe uri wangu. Uri mudanga. Andikakangwe newe. Managiro nei. Ya plati. Mudanga. Ndio mdanga. Tatala kuti wewe. Chinonakidza chiwe kuti imbavha vanoti iyo nakagemula. Jeni dochi. Andimati mumbe mudanga. Mumbe mudanga. Ondo ndama. Ati wewe. Ini ndiri hanzvadzi yako. Onzi nini ndiri hure vandiri mbavha. Zoramba zvese. Wozuritaga. Inini ndichaba 1000 ndikaba 1000 handichiendeka kana 5000 todya tese. Chihure unopuwa $, kana $5 kana $2 yaitenge inoperera ipapo. Waiziya? Saka chihure isusu hatidi chihure. Totokubira imari dzenyu. Aiwa ndosaka ndati njeni munoziva here. Njeni ndiani? Muyenzi. Ndare matichi taure. Njeni ndoshi. Ndati njeni. Munoziva zvinoita njeni pamombe ka. Chamataurira muri kuita ka. Ikauya nhasi yapinda mudanga inotungwa nedzimwe. Iri nyowani ndiyo inonzi njeni manje. Ndiyo inonzi njeni iyo. Sama kuziya njeni. Aiwa susa kwandiri. Mudara. Varikuchishika. Wataumona beans. Beans dzakasangana nenyemba kaya. Haidzo dzakaora dzamuka yaunyiona dzakasangana nenyemba. Hakuna zvakadaro. Ndatrade matichini. Wotara avasikana vati havatengese nyemba. Havabhutwe beans. Havatengese nyemba. Havatsaru nyemba. Aiwa iwo wazoitwa mumbe mudanga kaya. Iyi ndiye mudanga. Ava ndi baba vangu kana ngesekuru vangu. Kungechisa vandingabvisira sekuru vangu bhurukwa. Chimudhara chichibaba. Aiwa mimi hatisombobvisira ure gaure. Ure gaure here. Kana sina gaure era kumajubheki dhera 42. Sini rinenge rakagezwa nebhuru. Sini racho rinenge rakagezwa nebhuru. Ndore dhera 42 rekumajubheki. Iri rakagezwa nemabaking salts. Harite $2. Ingonaka ngowamai. Ingonaka ngewamai. Mamba. Inonaka ngechi? Ngewamai. Nditaure mudare wati taure niyazi. Biya rinonakidza kumwa uine mabhebi. Wati woganzanje. Saka susu ndozvo zvandikutaura panapa. Uti. Ivimi mati muri mweni. Zvamuri mweni. Hazvina basa kuti muri mweni. Tati chihure hatisi kuchida. Asi mahure. Hatisi mahure isu siri mbavha. Tobira vamwe. Chijaki hatidi. Mungona. Because munhu wese mira ukonoti chi. Munhu wese anenge achinotsvaka gauro rake ka. Iwo panopinda kubasa unotsvaka gauro rake roti imba yako imire. Uda kutotenga grocery rekumba kwako udatera sei. Inini ndichaenda kuti muri usoro wangu dauri kwa $50 yo hauna. Ndichakubuka nekuti wandinyima because andigona kutsvaka gauro. But inini kana anotsvaka yangu ndikanoba. Ndine 25. Uchandichakuti ne25 and 25 hai inokuri mzobuya fast. Because inini ndatsvaga yangu. Waiziya? Kwete zvese bhegi bhegi. Ukaenda ubhawa unoenda bhosana $1. Ungoti munhu wese
maybe unotoda kutengerwa wawa number 120 wozowana nokutengera imumo wamona uye vazayanza wobvambira futi pekwezera pashi isusu munotora wangu mabhingo tataura kare kuri kupisa ka it's a sunny day It's a sunny day. I'm going to be my band of Blake. Bubbling party. It's a bubbling party in Charlie Blake. Not in a Charlie Blake. A television thing. Not in a Charlie Blake. In a Mad Minnows. Yeah. In a television thing. Yeah. We see that. Who is Charlie Blake? Who is Charlie Blake? Charlie Mutema. No, who is Charlie Mutema? That short guy. That's all. Saka unomwana akakangela. Anokanga. Kanga. So crazy. Kanga. Senator Roman News. Abashayike tinezungu tineza kunzonda kotasvikona Charlie Blake kungofira zita. Zvakafanana neimi muno mumbare. Pane vamwe vanhu vanongofira zita rekungoti ndakambodana nawo naMad Minox. Hapana munhu asikade kunzi akambozemberana naMad Minox. Uri kunzwa? Chera asambodana nemunofuka 1000. Kunzwa? Mad Minox anetsa just because we know kuti Mad Minox is mudhara anoti chibaba. Saka munhu wese auya. But munhu wese aziwa kumba. Uri kunzwa? Aiwa mimi munobata maspecial pazvinhu zvacho kana takutaura language yacho mabhebhi unobata special but pane pamunozovhingika pamunozombodzigira munozombodhagwa modhigira. I think pane one of my guys are going but you don't have to do that because people always want to see you. I'm funny kufa. It's just stuff and kufa yo chiti. Because woka after we go nani. I'll fara goma but for example. Sikanti box nangura short. Mad Minox. Everyone, every rasta who knows Mad Minox. Sikanti afa izvezvi autadza kunobatora box uchitoti bhadhara ikana $50 iwewe ndikunyepa ine wakaita vanhu vangani zvinhu zvacho wakaita wakabatsira vanhu vangani mulaife vanhu vachikuda kwete mulai muno muchete kwete mulai muno muchete kuna munhu wese ukona gauro ukona munhu is blessed and anotema naye anoti anopuwa chine munhu atikari mari kunzwa unozoti akaita sei uyu kayo urukunzwa but gaya kuti vanhu vanonzwa vanitonge pavari kuenda pana Mad Minox vachanopuwa ma100 munhu wese anenge wese Mad Minox asi chipa zvari kuzvita nembiri tikamuona tomusiya achipfuura hatinei naye ari kuda kuita kuzvipambiri hausvipe mbiri anojalafu unopuwa mbiri nevanhu sezvakaita Mad Minox havafambire vanhu kuti pamba pavo zvikanzi pasi vauya apagare pasina 7-8 people pazuva vanenge vada kuvaona muchipa ndosava muchiwana ndofanambokuitirai pati yemahure uri kuona kuti chii Mad Minox vanhu vanochema because panozoya mahure ka anenge amanheru saka kune kwanerima wese tototanga mupoto nekuadaita pati maskati mahure wozigona chibaba baby ini naui totonziringochana atisingochani munonwa nemushini we drink broncli wapedza ukangwarini inapedzera ukangwa musi wa 7 kubotswana kunyimba topika namai vangu vakazofa musi wa 5 May kurini kudhara nebobotswana mheno ndatone 5 months so wapedza ukangirwa kubotswana hatina tombokangwa kubotswana nani hanzi wakakangwa kawaikuta makavhera tokamona makavhera ufuto ndaite kubotswana wakapedza ukangirwa kupi kuno nani napamomwanangu vandonoti havana benefit paupenyu wazikaurolokia ndega ukapinda mutaundi
taundi munenge mune munhu wese anoita zvinhu zvake uri kutenga uri kuita sei iwe uri kuita sei kona mahurani kuzwa isusu hatidi kubhega kusvika pavanhu totanga kuti ndaikoma ndikatoonhingikini aiwa we go steal other people's money kusiri kunokumbare havatione kunokumbare hatibire kuno todzoka taubhara foka takagara kwatoti kuguisaidi kubhesi kwedu kumajubeki isusu takutotiza national takuenda kumajubeki kuna mnatasa tosvika nezvimada zvedu nechirechi takumwa tadzaisa zvinhu zviri isusu takatiza kunational kunoku nekuti vanhu national vane makuhwa kumajubeki hakuna munhu anotarisa kuti iwo nhasi wadye waita se munhu anenge achiita zvinhu zvake iwo ukasunga unoteka bhuroko dzake kune imwe one love yakafanana neinoitwa nababa wari panapa chimudhara chiri panapa kune imwe vanhu vacho mungati majubeki mukashorerika but vanhu vacho vaiva ne-one love iwoguliko wandida kuone kitchen yajalava kitchen yajalava ndo matuzvi kitchen yajalava mina ndikuonese haisi kitchen iwe wangava kitchen paside pezvimba zvinonyingerwa mahure iwe uda udya chikafuzosuka iwe unodzva zvakatozikanwa kuti chero mumota chemo cherimo memubhanditi amurarirwe vanhu amukwirira nemumotikari yemabhanditi yedu isusu kana takuenda kuzviti motikari yezveta iitiro izvozvo inosunga gauro zvangofanana nekutotora boyfriend ukarara nayo pambedha nemubhedha wemurume wako asipo unonzwa zvinosunga gauro uri kunyatsanzwa zvandiri kutaura isusu kitchen yaya mina ndikuonese inovhurwa monday wednesday nefriday vamwe nechii panenge anhungati masenzi kitchen ikavhurwa anotora mari yese ovhatenga pipi anozvanonwa pipi ye$10 sezvo ava chibaba chisina kana mwana ovhatora mari ovha anofadza bhauntilisa anozviita hadi kubika ovhaita sei unotenga akapfeka marencoat ake anenge achiona patv attempted leather ukuiziya yakuti nezvigubhu zvemukaka zvematenesi zvokuti ukanoenda pamotozinonanauka hazvina zita nemunhu anongotaurwa chero bedzi inotanzi rakamuchengeta hapana munhu anoti munyika yake asinochengeta jarafu munhu wese anoti akachengeta jarafu wodzanzi chimudhara chibaba chiyani chingachengetwa nemunhu wese mwana wake ari kupi sine wedu who is chibaba mudhara minosi vanosvika wobva vatopekakanga munokanga mukanga kuna munokanga hatina kuramba but the fact that hamuzodzigira ukwenda enda unotenga meni uone mukomire tomorrow I'll be dead. Andiko kumadhora for 2 years. Nendisa mandibheka mina imodzoka mayonde. Andiko kumadhora for 2 years. Ndati mukaenda kumajubeki marutora cheya iyo. Andiko kumadhora for 2 years. Ndati mimi mukaenda kumajubeki. Ayesa kudai kuzembera. Mari munesi mukaenda kumajubeki. Nemahuri akutua. Tiri mahuri. Nemajaki. Majoki. Majaki. Pazvinhu zvacho. Ita kwaruka. Uriani kweyo ngoda kubuda muzvinhu. Baba mwana chimomire chimboendai bavha mangoburitswa sekuda kwedu zvava zvaita hapana ndingatodhomoka bye baba adi mapipi kanonzika Mitsubishi ndekarini wako achagadzirwe akatawanika mapasi onekori potoka better than walking. Aiwa mai aizotaramba Auda uchibombiza. taramba torambira hatu
Sebe maugaye manje bakabata rasta. Hapana, anyanya ugaya sasa. Mamnoriyaza ugaya shi. Ande kauro. Ndaba 15 jama. Ndaba 15. Ande tondo msi. Ungoza ndikutaurisa. Kenda tondo ndichotsa. Nemkoma wangu andisikukunyepera. Murume nenaye. Iwewe kadana nememuri yako iwe. Ida uchengete. Inini no anda kuti ndipe $25 ndidolo kwa msoro panda $30. Yona $100 munoita sei. Losenza. Aiwa, unaita sei usina. Ube paiza hapo yena sisi. Uzo ndo kupera mwezi. Kupera mwezi na sauri kupera kumwezi ndo chicho isa yefu. Ayo na uri kumwezi. Ndo chicho every week. Saka ndofana ngono about nditi yangu. Saka nini mkoma mtafundira na. Agara unotsvaga yako. Waisi. Azinoza ndine wangu. Uri kunzwa zvakuita kupera mwezi. wako iwo cholokaita wangu unopesera dini wabhokoza ndifenda karara rimwe wozi tikabva kwatabvewo ngochikawa akapangana nchimangombe ndikasvika inini ndikagara pasofa ndichapinda mbetu aufa ndimudza pasofa ipapo bosi ndaloka ndenda loka waiziya uchamuka makuseni inini ndenda kutotaura titaurotshera mumba katika ite izvozvo wazvizva zvandiri kutaurira language yacho iwo chabuda uchaira mangwana kuchava futi mumwe wobva afunza kuti ayaasikondoita waiziya ndichamuitira futi izvozvo kana kuti ndindosvika nemukoma wangu takurova mari yako mandozvitama yesi mandosvitama yesi ndarora tokukokota tobva ndati hatukuenda bho isusu patosvika inini mune mubhedha wemwana wangu newedu uyu anosvikovhura bhedha mombe kana kuti inini mira ndikutaurire kana kuti inini ndinogona kutanga nopinda magumbezi uyu anosvikonotera obva nopinda magumbezi padouble bed po pasara single bed yemwana iwovhosara wakamira iwa kuzoziva mdzeri maunge uchandibvunza ndenda kupinzisa nokuti ndadya mari yako waramba wakanditsona wagara wakanditsona ini ndakuti handei ndakadza kukudhama but ndikuziva kuti ndikasvika mumba ndichakudhama uzo zvandikutaurira ndokudhamira mumba zvausingazivi iwo uchasvika because tatima kana madrugs kana machii inini naucherera pambedha wana ukwanewo pambedha tiri ndichakutivirara apa iwe pambedha yemwana wangu haako ari kumba kwaambuya yake iwewo tiri kudhakwa tiri kuti mumba futi mukoma nemunin'ina hapana pauchandichasiki uri mudzeni mangu uchatorara pambedha yemwana wangu mangwana makuseni ndongana 6 o'clock unotanga utsvaira yati ndotikajuti ndoti budai muende unobuda mumba munenge musiri wanzwa azviite iwo ndofana kuti kuda kutonimakisa nemunin'ina wangu nemukoma wangu ndamadzeni pangu nana kuti uri kwataurisa manzvadzi yangu ikakunzwaka mahori panapa ende anobva ati hei ende unobva wabuda zveshuru wanzwa unobva wabuda ndifere kabvisa life mangu but nokurova neapo uri kuzoa ndikutaurira ya uri kuzwa zvakadaroataurira vaonese kuti hatibvise bhurukwa iwe bhurukwa rinodhura ka sangosaiza kuti jega nekuti unasawana 150 aona special sini ada kwenda yelebhonaukuita mari kobhurukwa mazana undotadza kuitora mari yako ndokutorera mari yako but aunditasve ndakutorera mari yako ndichatanga kujanguka seke buda mdzeni mangu andisara sini rangu ndakutoona kumhangarira mapurisa bhurukwa riri kudhira foshini inoita mari tikubvunza iwe Victoria's Secret inoita mari iwe handipfeke bhurukwa rembero handipfeke bhurukwa rembero and I'm just stealing a ring. And I'm just stealing a ring. You're not to bamboo. But you come a Victoria's Secret. You want to take a brook around. The brook around. And you want to have a gun. What's in Mire. Brane brook was a movie. Get it. Mire go. Look at go. That's the double size. Pane wamwana tone kumeso wakundwa negaro rangu tsvuka. Alright. Vanira face roda send paper nejiki. Mad minox. Pane mukadzi wokuti anoti ini ati nyengwe muraiti. Sei unyare. Enda garo racho. Akwanisa kusumudza hapo kudai. Inenge chirarukwa majuice.
wazvinzwa hapwa akwanise kurani mubhedha wacho hauna shiti hauna kana shii uzazvandikutaurira kunetsa nemi kunetsa nemi ndipasi muza kuti vatitero nepa kunetsa nemi zokuti iwe hapwa nebasa zvine basa iwo ungatasve munhu akunohapwa wotozvalamini wototenga chinonzi chichinotasva sini cheze rikunwa fishi rinogeza nebhumu sina rigezwe nebhumu kunzwa zvandikutaurira tatautakura language yacho pazvinhu zvese kunzwa zvandikutaura kuti sini bhurugwa aribviswa zvekumhanya uri kunzwa bhuku aribviswa zvekumhanya zvechitsvaga ndokubhilivhisa zvekuti wega unotsanda bata special yangu wakomana iyi ndo inonzi saka imi muri kubhilivhisa vanhu irini izvezvi ndenge ne10 vanhu ari kunichemera so masivi yarumwe vamwe 10 vanotochema vari padheni vandatisumukai sofa kupinda mudheni mangu dhora tasha sofa dhora tiona tv madzuro dhora mukoma wangu anotaura kuti handimatsaka madhora egege madhora handisi kureva kuti sini rangu idhora kana ndichitaura kuti mukupinda kwamangu pavanoda kuona bhora paipai pataitenga maplasma chisezangu ari kupiwa vana netumagunguo twakadaisoiwe vanhu visire dhora nekuti uri hama yangu ndikutaura vamwe vanhu vasuri kuziva vanosi vakapenga vachigara muhanirumu vanenge vane gubeze hwanikamhata kemba kakadaiso nekamhata kembhedha kakadaiso kunyatsonzwa kari kamhata kemunhu zvechiva zvokuti ukarepa paunokudubuka unakurubuka kati pari kuramba vanhu esakaenda kubvawo okeswa nemukomana omuwa kutaura kuti ndokuti akutengera bhiya wakumenesa umba kwako wakumutochinara papeti chimwana ndikuonese manje unotosira bhiya inini first of all nyarara isusu zvatinoda kutaura mupower one thing takada titengere hwawa nemunhu topenya tine hwawa hwedu iwe ukaofa hautadzotenga zvandiri kumwanzizi iwewe kafunoti wakutondikaukuretera pahwawa wako watenga weti inenge iri weti waiwanzwa obva wazonditi kana tikopaipa ndekuti handekuyobira ndobva ndapinda mumba ndotiwo ndipe mari yangu yatataurira nemari iko okuzheteneraramba nditi ipapo siwo taura uchiti aramba zvakuda zvekuti tichidai tipe 50 hanzina une mari une 30 million ndipe kunontange ndaona kuti hazvadzi yangu iri kuti chii ndikapinda mugedhi mwedu yovho wakanditeera undisiye wozonotya kuti zvinonzi chii zvatoperera ipapo ngetestiraife wekudowntown handi nezirunakatengura vamwe sista handovanditonogara panapo vati une chenjewa here vatenda kuinjerwa chasvika ndekusendera paikoinini yakuritawayo kunzo ndikati zvono makidhe musuya uya ndakwira taxi musana ndikakutengewa ndaiti taura zvemukuda musuya ndakwira taxi kunzwa ndopa ndasvika padheni ndabudisa franklin ndikati $5 yako zvonzakoma ambuya chenji ndowana kupi ukunzwa franklin ndikazoda ndiite sei zvikanzandetotsvaga ndikatotsvaga kupa padzaziri ma4 tikati ngadzokere pagaraji zvikanzi hapana zvikanzi ambuya ndakutisa sitai munondisendera mangwana makusemba ekokeshini yari maita basa baba akaya kuswera mangwana akubvunza inini achariziya kuona zvazvane musikana akaenda kudowntown here satadhipa mapenya pakadai akadai kanzi mukwasha musadhiri pana mahuri tori mapostori mukanzwika muchitaura shoko iro munobuda muchimhanya but vakatisvitsa uri kunyatsonzwa zvanomutaura uri kwaarikisese makidhe vataurire iwe chimana ndikutaurire makidhe wakanditi chii iwe anga ndichimbada chake ndine chimbada changu musuyayo taimwa ngoma zvekuita sei ndichitengera madhirisi dzangu nozifuzabone everyday ndati unoziva pane mumwe munhu soka wokuti iye akagara pasi akanyatsa kugaya akakutarisa nyazonoti apa ndikwani batada kuzvikwanisa isu ndo vanhu vatodeva tinokusebedza padhuze nonene nobhaona ndati hai teti vangu haunobudisa gaona raisori bharani ndizvitireko izvozvo hatiri kubviswa bhurugwa
isusu teshira kutora ngoro Indi wanonda kokota buka. Nani zoti indiri mbavha iwe wega ucha uchanakirwa nazvanyadza muchatanga kutamba zvanyadza achanobata maoko achanobata kamaoko emudhara inenge yakanzwa iyi mudhara tonyatsobata indi kuto mudhara ndikutoita sei ndikutopedzera pakutodaro ndikatona zvakageina ndakutobuda ndakutoridza mbidzo uyo akutoti anomira zvinge 5 minutes apa moti inenge yapureswa kuti hari yangobirira kupinda kwake chiiti akutoziva kuti zvinhu zvaita takutoa kana kuti iwewo chazviita bhosi upina bhawa totaura chese kuti tengera madrinks une foni inenge yamadhini okusiyana ine S4 S5 SG ndakagara kane mukoma wangu nemunhu wangu wani wedu anongosumuka ongoita 10 minutes ashaika isusu tabvira kuti achiwira nambwa isu voma 7 apa dzakuma 1 vho dharo kuti utengera namadrinks ndakuti kandi pokaso foni yako ndibofonera kasista mwa chawaona anchazichiitika but kuona si kwapta mira ndifanire panzika hapana chi noise waise unondinyima ere unondipa yatokonda uchandoona ndatosari mangwana ndinoda mayeso yeshe handitame nemunhu ane mbudzi chakuigira jito mangwana ubatwe ndati chakuigira jito mangwana iwe ubatwe kana iPhone 6 iPhone 5 ubatwe aubatwe tine vanhu vedu unzwa technology tine magetsi unzwa energy isinano calculator isim salad batya dzinondifita unzwa ndakambobvunza pasangana nentombi kesha naipa munganditezvo topi ndo watozoda because ndikasangana nauyu anonzi Makito anoziva zvibanditi chese Makito hapana kanofa kanitengera pia because anotoziva kutoti hapana vapfana vese avakavaakamavamira kana namadhinox kana madhara ndikapinda mbwa mfema kanitengera pia because ndinotozira zvinhu zvacho but iwo topi unonditengera pia unenge wapfeka t-shirt yepepo netrousers white ndikakubata ndikatamba newe ndikakudai ovha wataita vanhu vari mubhawa ovha wati bullets andari wana unyatsazvakadutsa ndichatamba newende ndichatamba ende uchadhapa kona anonzi mapiritsi ebhuru aya handi kumwawawa iwe imbondipanda kwara nedrema udhini handimwewawa imbondipakoti ako 5 imomo ndobva ndakugadzikira toraajaivi uchapesera wakuti ngatimbogari pasi mbishana ototati tinogara papi takutazakona isina vanhu tadata ukona tichi wakwara iwo zvanyadzada kuti ngotora taxi because munhu yakwara anogara kupiko azoti chiko paipa ndobva ndatotora newada kuti handiwe unogara ini wagara ipapo utore 2 seconds zoni wadai so ndovadadai ndovada kupedzira zvanyadza anenge pandava muti tsvaga taxi anenge aenda kare ini ndozongopinda ndichitaura kuti big things agwana let's go big things agwana let's go takunoenda downtown manje takunobata mambada takunotuka mahure anenge apfeka anenge apfeka sandaki kutonhora takunotuka mahure kuti iwe futiseiokona hawa handiri kumauso edhora ibva nesandaki yako ipapo ukamwana musikana uyoyo wandikatuka ndikati iwe uyakona wakatashira papa haunogeza sini rako riri kunhuwa ukona kutasha hwawa wangu unoita $2 wokudya lolipopo ye$100 inotenga 20 malolipopo hwawa wangu kutasha hwawa wangu yokumamisa ibva panapa abva nguti asore mukoma wangu ndakati mukoma wako wakatochembera kupfurenyi ibva panapa shapa mabheseni madhiragisi akabukwa ngana chengogera akatarasika ndangotenga tuma kosi cheteka gore rese nzviyatirakaokasea taundi vanhu vatimaka
Tongotora motikari yedu oneni. Akangomwatuma pia. One flight. But sisora kumbana asituma pia. Outskirts kune mani kaka. Iwo kanona ndakagara paningiri pasteering ndakapfeka magirasi zvandikaita ndakanyatsa kugeza ndakachena. Unoti shi. Unoona shi. Mene salad. Asina basa kana nemasini. Ndichanokumirira iwo uri kuchiti salad uri mutsoka kaka. Ndekuita sei? Uri mutsoka kunzwa chaipedyo nechichichi ukuita sei? Hapana. Ava ndikurita. Ndafamba netsoka uyu ndiye anowanzotsewa nezvikuzvidini nakanyarara nendokuperi pavanchira. Asara pamene madziri. Panoita madziri mnemiri 200. Isusu always two. Panini ndio pana parara uri kuchaja madziri. Chese ati. Kwa cash. Chese hapana. Wala pana wewe. Hapana chero akamhanya naye ndichikota chanonditinya titinyana. Ukunzwa? Ndichana kutaura kuti aiwa washamwana. Iwo uri kunoti chi. Motikari yako ike. Ngatimbopake pana. Rudo akambodoti paradzanisa kanyikashaya munhu yendo kubhura. Asha ukona. Keke wakaziya Madminox. Kekuonda keke kaukavenga kana ibutamba nako uya ari kubotswa. Asike kuwana nibake. Keke lokota force. Amboda kuti paradzanisa ka. Batona rudo angane mhepo. Kona mhepo yadengere. Batikayikangisa ka. Kona yeke. Wapedza kana zvizvanda kutaura watopedza. Mafana saka bachimbavha chinyamba nokangisa. Gayoti yare best friend yangu. Ava nonyingwa brain neikakwanzwa. Ine kana kuzviburita totwa zve. Ini nongwari kundibhilivhisa rutange madziri chi negaure storeki zvinhu zvekufamba rikuereka vhiti isusu kedu kakakasati kaitaka paipai ndikunakirwa kada kugadziswa mukaa but ndakona enda kuitiswa handiiteke avanchester hanzi ndingati anokuda ndiyataiwa inanchester masini tikatamba zve1 week fanaona kuti aiwa uyo asi wangu uyo ndewesini kanzokere kune hama yangu aisishamwari yangu hama yangu ndabata foni hama yangu ikadzoka kubotswana yatangidza zvezvedu saka kaikaitokukangisa mazhezi urikuona chichi chinonetsa nchekuti papese pataifamba narudo tasingaroengoro ozi aida usvirwa nekuti anenge achiitisa zvinosunga gauro ivowa upinde mumota wabva kunoitwa nevanhu 7 zvinosunga gauro ndazoziya myati wanzwa zvinosunga gauro kabva kubhodha wakecha huri vara nehuri mavhiri anopunja abva vara nemavhiri anopunja inini ndangutsorechekwadi avarit uri kunzwa vasikana ava avadi zvezvi uri kunzwa gava inini chero kandidzodza ndekune zvese akaita sendinoutareseti ukunzwa ukaramba wakandipesa kandabvayokubaona zvandiri kunzwa here ndotanga ndakuti ndikuda mari yacho unzwa ndotanga ndakuti ndikuda mari yacho ndisati ndakwira taxi because pamwe akunaoda kundichuta munhu achanobhiliva because awada special achanondipa 30 kana 40 50 iyoyo ndichaisa mhomwe taxi driver ndichanomuroyesa mota wezi ndichero handipinde nepadhiri pangu ndinoyoenda na 50 ndonojamba ndikusenda iwo zvapera uyu kana chinzi asara chita yake akutondifonera kuti ndapakati ndatopinda futi mutekedeke bosmedoengeskoka takutonotoka futi imweskoka takutoita zvinhu zvino hatibhege no bhegi emudhara ungosekerera ndibodhera ndibowa unozwa nyaya yekutorwa vanhu gauro unozwa nyaya yevanhu yekutorwa gauro inini chero munhu akandibata zvinengei chero akabata papi inotaura chokwadi namengo akafa 15 May last year handachandinzwei unotondinyaudza unongosendi yotokudzinga mbemomo wozvaaninda kupindura pamashoko enyamudhora hatina munoziva inini ndokonongofadzwa kuti ndowana maruva zvanoita nesingazivi ndaapurocha izvozvo
ndikangokuona inobana moti awana zvasiyana ndekuita bonyori aite ndakukuona zviri bho zvirimo kwandiri zvinondifadza zvazvapfuura aiwa zvabho kwamuri imimenyu sachika kwauri zvabhoka vachimwe anchikuonesa manje iwo handikurambe kana turikundida ndichakubvunza kuti uda ndipagauro mari aiwa titaurirana nenyika saenda kumba ndinokudza kuti inini ndiri ndiyanzangira cheka muteni kuti munana ubhoge padzeni pangu zvedzunguka iwo approach yangu ndimene ndibvumira ndakutenda tasvika pageti iwo nchati mira ndichange ndaona kuti muteni munani uyu achamhanya kana kuti amhera anenge atanga kana takuaitotogatitu ndikuudza zvatotaura aiwa chasangana titu nongosvika ndonoka dhoo hanzvadzi yangu yedivhurira dhoo ikandivhurira dhoo ndwandarara iwo uchawo chinoka pamwe kana wadhiriwa nekumira uchida kuchita mabhanditi mabhanditi anouya chinoka obva adairwa nemurume obvanzi dzani obva ati pana sista vakwira text obva ati uri kudzichiiko iwe ukunzwa obva ati obvanzi iwe kwana pana pati zvopenga ukaramwamira padhopa kuti buda nemubhadza inenge hanzvadzi yangu iri kutaura manje endera bhleya aiwa imimi sister muriona kwamuri kuenda muri kumhanya muri kuenda kumberi inini mubvunzo wangu wakanangana nekuti tauririra titu uyu araubvunza bvunzo uda kubvunza aiwa ani ufanele chamkumana wako pemami anouya achitase uya ati haachanzwa iwewe ndikakuda iweambotaura iwo wasikana wati iwo tiri mbavha hatisi mahwangwe kana wataaaatonda nemashizha acho inini kutoti ndite izvozvo suicide handikuita ka ndikuitira kuti ndichengete mwana wangu nekuti haana baba inini handina mai saka ndikasatodaro hapana iwe ndowasister ndosaka ndazombotaura ndikati mamba ingonaka ngawamai iwewo chero ndakusiya mota ka uchadhini manchanorara ukasangana neni mangwana ndokudza kuti shamwari mahwana anga ari pamba paipai ndakatozodemba hangu kuti dai tikaziya tikaenda kana kuloji nekuti hei vavireita hanzvadzi yangu nambuya vangu ipapa hapana kana ambuya pamba ivavo veivava ndakachina nokuda sei sora hako shamwari iwe mwana onayo baba wako aripo ari kubhadhara varikubhadhara mwana wechikoro varibhadhara iwewe kana wandida mina ndikuonese wewe ukasana wandida usina usikade mwana wangu ibvamira